Ini ndava ne14 years ndiri mumarriage. Everything was fine. Nyaya yakatanga pakawana basa husband kune imwe city. Ini nemhuri takasara kwataigara. Reason ndaiva kuchikoro, so ndaifanira kupedza chikoro ndozomuvha kunogara kuna habi. Maholidays nepandaiwana mukana ndaienda kunoona mumwe wangu. Zvese zvaiva bore and communication was good. Ndiri kuchikoro ndakazoona kuti mumwe wangu haachabatika, zvinhu zvakatanga kungochinja. Then ndakawana mukana ndikamushanyira. Usually mafoni tinobatirana no problem. So ndakabata foni yake kwakurecover ma-deleted files and messages. Ndakaona mashura, takanetsana about zvandakaona, akakumbira ruregerero, zvikapfuura, but ndakarwadziwa because I trusted him. Ndiye akatotidzidza umwe wangu chikoro chakakosha. Ndakabva ndavhara chikoro, kwakuenda kune mumwe wangu. Takagara bore. Then one day when I was using his phone, kwakuona kuti same person watakanetserana uya avamo mufoni futi, and akachinjwa zita, machats akalokwa. Ndakarwadziwa vedu we. I was in a journey of recovering nekutrusta mumwe wangu. Ndakabva ndadzokera pazero. To be honest, imba yangu ndoida. I don't know how to forgive him. Now tikangowirana kwenguva diki, next time taakutonetsana. Now taakungonetsana netunhu tudiki diki. Vakambosanganawo nazvo, please unoregerera sei munhu, and be happy again. I'm trying but ndiri kutadza. I feel like pakutoita gap pakati pedu. I need help vedu we. Ndibatsirewo kuti ndoita sei.